Good morning, sir. This is Tishkach MTV. What's your take on the story of Khama billiat kutengwa kwakaitwa na Prophet Magaya? Munofarire mburi yeZimbabwe internet kuva tsunga buttonat. The story of Khama billiat inyaya yekuti handisi kufara nayo. Iri kundibata. I'm not good with it, so munotoona apa ndiri kutobva kuona lawyer rangu with the proofs ma-files Khama billiat andakatobata. Recently I was in Nairobi pakaitika all this news yekutengeswa kwa Khama billiat. So inini my message kuna Prophet Magaya kana wanga wasingaziwe, inini I'm Khama billiat's personal manager. Ndingati the CEO of the managers akatengesa Khama billiat. Saka zvinhu zvakaitwa apa, procedure yakaitwa the protocol yakaitwa haina kupfura nemumaoko mangu, so which means he has to reconsider nyaya yekutengesa Khama billiat. So nyaya irapa ndeyekuti ndiri kukumbirawo kuti kana zvichikwanisika vanouya togara pasi totaura nyaya yaKhama billiat kuti zvofambiswa sei. Saka ini zvandandiri kukumbira ndezvekuti navaMagaya kana vari kuda kutenga Khama billiat, he is now supposed to buy both of us, inini naKhama billiat wacho, his personal manager and the player. Because apa nyaya iripo ndekuti ameno kana vanga vakaudzwa navaMagaya kuti tainge takanhonga vapfana kuma orphanages, vapfana vaizoenda kunhonga mabhora takavatovapa basa, vapfana takatovatora muma orphanages tikavapa basa rekuti vange vachinhonga mabhora kwese kunotamba Khama billiat. Ndo vapfana vamaiona muside memaground mechiona bhora kwese kwaitamba Khama billiat. Vapfana ivavo ndo vatataka employer. Manje basa zvarapera kudai Khama billiat nekutengwa kwake hatichazivi kuti vari kuda kuti tiite sei. So I'm giving you 3 days to sleep on it, more reconsider nyaya yekutenga Khama billiat, because hanzi kana wada mvana unobva watora nemasanzo ayo. Saka he has to buy us too, toenda navo kwavari kugara naKhama billiat kwacho, we join in, because ndo nyaya ndangoya nayo kuti mapapers aya ndiri kutofambira nyaya musi wa21 March kune court andichasangana naProphet Magaya with my player. Saka ndiri kuvapawo 3 days to sleep on it kuti totaurirana here or I proceed, because apa ndakuudza ndotobva kuona lawyer rangu, we proceed nenyaya yakadai. So thank you. So guys, this was Mr. Tsunga Buttonat, Khama billiat's former manager, live on Tishkach MTV. Thank you. Tishkach, nobody